apo ndinoti kana ndirere ndinosangana nenyoka pamusoro pazvo dzimwe kana ndirere ndosangana nemunhu uyu munhu ndiye azondidzipa mai kusvika iye azondinunurira kuti muka iwe ndobva ndamuka ndati ndafa asi ndiri kutoona kuti uyu munhu angatondidzipa ndokumbuda kwandakaita munhu kutaura kwari kuita kuparira kwemusha ivo ndo vanoti vanoona nyoka vakati ndaona nyoka ndaona chiratidzo chenyoka ini ndingaita nezve mumba vako ndevakabva mumba mandigere vakabva muna August vari kunhumba kwavo zera rangu ndiri mwana mudiki but ndiri kungoteedzera zvaari kuda nguva yacho yakwana ndinotenda nekuti tasvika pazviri hakuna kana tete vangu vanoziva kana vana baba vangu vanoziva nhasi vakufanga kuti vazviziva handina murume kubva muna August kusvika pazara nhasi noti chinhu chinonouraya musha unzi musha wafa ibonde ndo rinoparadzanisa vanhu kuti isu tizoziva kuti musha wevanhu wafa unourawa nebonde kuti murume hachawana mukadzi wake saka musha iwoyo tisingachauverenge kuti uripo unenge wadii waparara. Mashoko ari kutaurwa nemurume wangu ndinoda kuti nditange kubva apo. Ini ndakaroorwa 96 nhasi ngozi zonobuda nhasi baba indatove nemuzukuru nditi saka ni nguva yose yaidi kuchallenge ngozi yozonochallenge nhasi ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi pano ndinopadare dambudziko remba yangu ndorandainga naro pamberi pedare. Iri paidare rinzwi pamwe tibatsirane. Ini kutanga ndakawana kwachikaura. Dambudziko rakapinda mumba mangu ndere urwere hwemudzimai wangu. Ichiri raibva kuti unatezvara tichinda kunatezvara kuti nosunungurwa unatezvara pane zvaive zvaitika. Takanga tichienda dzimwe nguva taiwirirana dzimwe nguva taive tisingambowirirani. Kusvikira nhasi uno zviri kuramba zvichingowedzera. Hapana chiri kumbochinja. Zviri kutongokurazve zvakadaro saka kuti ndibatane naanatezvara vangu ndibatane nemudzimai wangu kuti tiite chimwe chete kunyange chiri kunetsa imba yangu. Ndiri kuona kuti ndo pane gakava ipapo havachati kundiona semukuwasha. Mudzimai haachandione semurume kuti tibatsirane nyaya idzodzo kuti imba yangu igare zvakanaka. Kuti imba yenyu igare zvakanaka inogadzwa nemabhiridhi akakanaka riri. Yakatanzwa kugara zvakanaka pabhiridhi. Mudambudziko riri mukati meurwere mukati memba yangu. Mukati taura muchiita dindikwa dare harigoni kubata nyaya yenyu, taurai zviripo. Mutanga tichitora mudzimai wangu. Dambudziko rakauya mumba mangu ndiri kurwara kwemudzimai wangu. Ndakariona dambudziko iri ndakazindokwaterwa kuti mudzimai wangu arwara. Ndakaona dambudziko yari chiregedza asi ndakazosumukawo nekuda kubatsira mudzimai wangu. Ndikaenda ndikanotsvagawo chiremba. Chiremba uya akasvikobatsira mudzimai wangu dambudziko rakanga ainaro rekufema nekunzwa nyuchi dzaaiti. Tikagara zvakanaka asi zvakauya zvakare futi zvauya kudaro akatanga kuti ndiri kubayiwa mwoyo wangu uri kutsitsirirwa. Ndakaenda zvekuatezvara kuti mudzimai wangu arwara asi handina kuona chechi. Ini ndikachienda zvekunotsvaga zvechi chiremba akarapa mudzimai wangu asi pataimurapa tinenge taana atezvara pamwe chete. Saka mhosva ndeipipa. Mhosva ndeyekuti ipapo hazvisi kuzenge zvichipera kuti zvinogadzirwa zvopera paya zvinozenge zvongosiirwa padivi panzira nevaya vanenge vaita nekusawirirana. Zvichirambidzwa here naatezvara yenyu zvisapera. Izvo ndoonopo nekuti tinenge tisingawirirane vachiti hazvisizvi nchiti ndizvozvo. Munenge muchiwira pakurapa here kana kuti pakufamba kuti mutsvake zvinofungwa zvamuno? Zvino zvapo kufamba kana pakurapa nekuti ndindoenda kutonotsvaga zvinhu zviya kuti zvindibatsire mukati memba yangu. Baba, musati maudza dare chamaunzira vanhu nongorora kurwarirwa tese tinorwarirwa kurapa tese tinorapa kunetsana tese tinonetsa tichiwirirana muupenyu yenyu nyaya chaicha yamaudza kudare ndeipi? Nyaya yandaudza kudare ndiyo yandiri kutaura asi zvazosvika nhasi pano kuti ndirambe ndoya kudare vakachizouya kwandiri voti vondiudza kuti imimi mudzimai wangu afamba vakasvikoti
tanzwa kuti mudzimai wako mudzimai wengozi. Ini ndikabvunzwa mudzimai wangu kuti chadaro kuti maziso ako adai uri kunzi mudzimai wengozi. Saka ndikati hazvina kumboipa naye mudzimai, nyaya uri kunzwa iyi ndo zvataurwa nemuprofita ataurapo. Ndikati ini hangu handinganyanya kuzviziva zvadii kuti tizvitsvage tizviwanewo. Ndobva taenda zvikanzi ichokwadi, ndo nyaya iripo. Iwewo uri mudzimai wengozi, iwewo hasi mudzimai wako kubvira inini manje. Ndikati indani ngoti mudzimai wangu sekuwanana kwataita, chingoti matambudziko amuri kureva iwaya kuti aya matambudziko tinongoita tichingonesana tichingonesana. Asi kuti manje tichigarisana nemudzimai uya, kundigare kumba kune mudzimai wako hazvichaite. Ndiri kukundikana, ndiri kurwiswa mukati membe yemudzimai wangu. Mudzimai ako ake ega inda kwangu ndega. Apo ndinoti kana ndirere ndinosangana nenyoka. Pamusoro pazvo dzimwe kana ndirere ndosangana nemunhu, uyu munhu ndiye azondidzipa manje. Kusvika iye azondinunurira kuti muka iwe. Ndobva ndamuka. Ndati ndafa. Asi ndiri kutoona kuti uyu munhu angatondidzipa, ndokumbuda kwandakaita munhu. Saka zvimere makamhangana muchiti kudai nenyaya yengozi yadai kuparadza musha wangu ndozvavakanyora. Ipapo handina kuti ndiri kudai nenyaya yengozi yaparadza musha wangu, nekuti ngozi ndakanzwa naivo. Handina kunotsvaga ngozi inini, ivo ndo vakatouya vachindiudza. Hatisati ameno mukanya muri mudare muri kunzwawo here kana kuti mawanawo pekutangira pairi nyaya yacho, because handisati ndanyatsobata kuti ini ndakanyora samoni rava. Handimongozva pazororo panonetsa kamasekretari mune musipo kuti tinyore statement kana kuti complain claim yemunhu. Tinotonyora tichikubvunza kuti ndizvo here zvauri kuda. Saka kana vachiramba claim first, it means hatigoni kufamba nedare. Handiti munopanzwa? Handigoni kufamba naro. Ndenda kuita kunge munhu anorwara. Ndini ndakanyora samoni iroro. Vabvunzisisei zvekare kuti claim iri pasamoni kana ikasave iyo, kuti tinofanira kuisa claim inyowani pasamoni inozoitisa kuti tigone kufamba nedare. Mukoma akanga aripo anga akavabatapo. Pindurai zviri kubvunzwa nasekretari wangu uyo kuti claim iripo apo pabepa hazvisirizvo here zvamakanga muchiripota kudare. Saka tikati tiite kunge zvatakanyora pabepa zvabva mumusoro medu, vaya vauya kudare vaya vakasazvinzwisisa vanovengana nevanhu vasina daka navo. Handiti mapawana. Saka tofanira kutanga tajekesa chunhu, tobatsirana taamudare kuti no paakuda kuti tigare pasi. Handiti tibatsirane tione kuti dambudziko riri papi. Handiti ndizvo? Nyaya yatiri kunzwa pano mukanya ndeyekuti murume ane mudzimai wake havasisiri kugarisana mumusha zvakanaka, kana kuti umwe anogara kwake here mudzimai tichazvinzwa. Asiya musha here, nokuti chinhu chinonouraya musha unzi musha wafa ibonde. Ndo rinoparadzanisa vanhu, kuti isu tizoziva kuti musha wevanhu wafa unourawa nebonde, kuti murume hachawana mukadzi wake. Saka musha iwoyo tisingachauverengi kuti uripo, unenge wadii waparara. Chauparadza chii? Paakutaurwa nyaya yengozi, kureva kuti mudzimai uya akutadza kuwana murume wake nechikonzero. Nokuti munhu akanzi mudzimai wengozi, handiti kureva kuti pane munhu zvichida kumhuri akafa mune imwe nguva asiri wemusha imomo, oda kunoripwa, ndobva aripwa nemukadzi azotorwa neumwe munhu, ngozi yoita godo. Handiti ndizvo? Ndopa zvinobudira. Munhu akanzi mukadzi kana kuti mudzimai wengozi, ndozvazvinoreva.
pane munhu akapuhwa mudzimai mumusha iwoyo. Mudzimai iwoyo ndobaatenderwa kuchinorogwa. Kwaanorogwa kwekuye kugarisana kwadii kwakunetsa. Nokuti hakuna kana dai ndichinzi ndiri ngozi yacho ndingadere kuti mudzimai wangu atorwa nomwe murume. Saka nevakafa vatori neshanje nemadzimai ani avo. Handiti mapowani. Saka ngatiendei panyaya iyi tichiti kuti tibatsirike. Ndinofunga kuti tikambodzokera kuna adzimai vavo zvinotibatsira. Handiti mapowani. Amai, tibatsirei. Nyaya yataurwa nababa mainzwa. Kubva vachirondedzera. Imi vaviri ndimi mungabatsire dare. Zvichida mune dare kumusha kwenyu kwamunoti mukaenda munosunungukawo kutaura zvinokunetsai. Handiti? Ivo ava vachiti vakaendawo kumusha kwavo vanosununguka kutaura dambudziko ravainaro. Handiti ndizvo? Asi nhasi tauya pano manje pekuti tese uyo achitaura hama dzake dzichinzwa kana hama dzenyu dziripo. Avo vachitaura hama dzavo dzichinzwa. Handiti? Tisunungurei munyaya iri kutaurwa nababa. Chii dambudziko? Pamusoro idare. Mashoko ari kutaurwa nemurume wangu. Ndinoda kuti nditange kubva apo. Ini ndakaroorwa 96. Nhasi ngozi yozonobuda nhasi. Baba indatove nemuzukuru. Nditi saka ni nguva yose yaidi kuchallenge. Ngozi yozonochallenge nhasi. Chandanga ndichifunga mungadai makumbira kuvatongi muchiti ndinoda kuti ndibvunze baba ava pamberi penyu mambo vachipindura nokuti muri kubvunza isu manje. Handiti kuti tipindure toita kuti saka tofanira kupindura ndisu here. Isusu tati nhasi pamuri manje makugona kutaura makasununguka zvamusina. Otherwise mubvunzo wamuri kubvunza nhasi munomudarika hamuna mbobvera makavabvunza. Saka ndiri kutofara kuti masununguka. Saka vabvunzei pamberi pedare kuti nhai baba ndati nhasi patiri pano tiri pano pakadi pakasununguka. Saka tiri kukumbira kuti tinge tichibvunzana muchipindura. Imi muchindibvunza ndichipindura. Ndotenda. Yes. Pamusoro ichifi. Ndoda kubvunzana nemurume wangu kuti kubva pamakandiroora 96 kusvika pazuva ranhasi kongozi yanga iri kupi. Mudzimai wangu uri kureva here kuti kubva kwese kwatabva kudambudziko iri tisingarioni. Dambudziko reurwere hapana singarioni. Wakanga uri urwere hwei? Izvo kana makuda kutsvaga zveurwere izvo hatine, tiri kuda kunangana nengozi. Handi ndoya kutadzai kugara musha. Kurwara kwangu hakuna mhosva. Ndiko kwatiri kuenda. Imi muri kutorwara. Ndakanopinda muRusaka muZambia nekurwara kwenyu. Tatosiyana. Tauya pano, tauya padziva rekuzogeza. Vanhu vazhinji ukanzi une ngozi unenge watotukwa. Asi yeti hausiri unenge wakadi wakazviita. Zvirimo mumadzinza, vamwe vakapisirwa mumavivi, vamwe vakabewa nemapfuma vakatorwa pfuma dzavo. Makore iwaya zvaiitika, but zvinobvunza zvoda kugadziriswa. Ichokwadi kuti vanhu ingozi inoripwa nemusoro wemunhu. Musoro wemunhu mwanasikana anobereka kwakaparwa mhosva. Haisi kuti isu tiri pano ndisi tinenge takazviita. Saka inogona kudzoka zvishuwa iri problem. Itsvina kainorambiwa. Ngozi itsvina inorambiwa. Inotsvaga makudzira but haipere nokuinzvenga. Inopera nokuiburisa pachena. Yoripwa, yokarirwa, yodzidziswa, yoregerera vanhu. Chibvunza zvenyu mama. Iripo. Chimbonyararai amai. Ndoda kudzokera futi kuna museyamwa. Museyamwa mai avo vabvunza mubvunzo wakanaka. Vati ivo ndakarogwa 1996 pane makore mangani kusvika nhasi. Akawanda. Handitika. Vobvunza kuti ngozi iyo zonobuda nhasi ichitaurwa nababa havasiri ivo vanofanira kunge vachiitaura. Handiti mapanzvo? Ukaona waita mukuwashana unotanangira musha wavatezvara uchitaura zvinhu zvakadaro, uri kutaura zvinhu zvakapusa. Handiti mapanzvo zvatoda kuti titaure. Ndo nyaya yabuda muno yevana kuti vana vari kunounzana baba mudare.
ndonyaya yatati inayo pano museya mwakai tiri kuti isusu dare kana rabatwa mukuwasha ariwana kuti adzimai vangu mandafamba muzvinhu asisi kufamba zvakanaka ndiri kusangana nezvakadai handitaure zvinhu zvakadaro nokuti mudzimai anenge achizvinzwira ega handiti handinawo kutuma nokuti mudzimai wangu ndiye wandiinayo mumatara atiri kufamba ari kuzvinzwira ega ari kunosvitsa kuvabereki vake ndiani mudzimai wemunhu ndiye ari kunosvika kuti hana baba sori zvenyu tambobuda nemurume wangu tichitsvagawo matambudziko emumba medu takanosangana nenyaya yakati hameno munoizivawo here ndataurira izvi kuti musazopa murume wangu mhosva hatina kunge tabuda nedare iroro takangonosanganawo nazvo mukufamba isu chedu chatakanga tafambira ndechakati handiti ndizvozvo ndochivanhu inini mukuwacha ndakapeta hangu maoko ndakadai kana riri dambudziko romba medu ndobvunza mudzimai kuti zvino tinosvikepi naye amai toitei vana baba vane action here vari kumbotiwo kudii pamakavaudza nokuti inini handigone kutaura nyaya iyi chekutanga zvichida tabuda isu tichienda kumatare ini newe ndisina kuvasuma kana kuvazivisa shoko iri saka inyaya handiti mapawa saka amai hongu 96 makarogwa matambudziko akauya nyaya iri kuchema nemurume wenyu ndeyekuparara kwemusha chii chiri kuitika dambudziko nderei kutaura kwari kuita kuparara kwemusha ivo ndo vanoti vanoona nyoka vakati ndaona nyoka ndaona chiratidzo chenyoka ini ndingaita nezvati mumba vakonde vakabva mumba mandigere vakabva muna August vari kunhumba kwavo zera rangu ndiri mwana mudiki but ndiri kungoteedzera zvari kuda nguva yacho yakwana ndinotenda nokuti tasvika pazviri hakuna kana tete vangu vanoziva kana vana baba vangu vanoziva nhasi vakufanga kuti vazviziva handina murume kubva muna August kusvika pazuva ranhasi saka ndova ndiri kubvunza kuti nhasi ngozi iyoyo yazonobata ivo sei yadii kunetsa ini muridzi wokwayo yadii kunoputsa dzimba dzehanzvadzi dzangu kuti tione kuti mune ngozi musha mubvunzo uyu ndingambotaurawo mambo ndimuri kutobvunzwa mudzimai wangu uyu kavo chirema paari apa akatya kagumbo kaviri akabayiwa nebayo kamwe chete akaita botsa kufa rekunobatwa TB yaasina ndiinaye asi ini ndakazoti ina handingarambe ndakatarira zvinhu izvi nchiti zvinoitika mudzimai izvi zvinhu zvinokutora ngatimbofambaiwo tafamba ivo ndo vakanga vatouyazve nenyaya iyoyo yengoziyo ndo vakanga vatouya vondiudza ndikati kana maya mondiudza ina handingasumuke kuti kwenyu kune ngozi iwewe nababa vako ava hatimboendaizve pamwe tipupurirwe chechipiri kutione kuti inyaya ichokwadi here tikaenda pechipiri vakati hongu ichokwadi makanga maana baba vacho tata ana baba vacho vari kupi baba munini vacho variko havana kuuya saka vakanga varipo baba munini vavo tikaenda zvikanzi hongu ichokwadi kune ngozi ndo iri kutoda imba yenyu kudai nekuti iwe hawaive munhu aifanirwa kuroorwa kana kuita mwana asi tenda midzimu yemurume wako uyu ndo iri kurwisa sekurwisa kwauri kuona kuti murume wako ari kurwira pakurwara kwauri kuita ndizvo here amai ndinotenda regai nditaure ndichidai mashoko ari kutaurwa nemurume wangu kuti pekutanga pandakaya chiti ngozi handina kuya nchitaura chengozi patakaenda ipapo ikanotaurwa payataurwa saka nini handigoni ndinopinda chechi ndinogutsikana panonzi mitumbi mitatu handisati ndaiwana ende ndaiwana ndo pavatanga kurwara ivo inini nhasi bvunzai baba ava kuti ndiri mukadzi weshingani pavari ndiri kukumbira dai but zvengozi dzakataurwa zvengozi ndakatoinzwirawo ipapo saka nini handisati ndaitenda vekweda havasati vaiziva ini handisati ndakugutsikana baba ndakanga ndina baba nemunin'ina wababa ava varipo vadika mungandigumirawo kureva here musaite shungu vadhara chimbosiyai mai havabvunzwe nedare
tatenda maisa nyaya yenyu iri kubuda, mukaona nyaya ichibvunzwa nedare inenge yakubuda, handiti mapanzo. awa ndatenda Mubvunzo wangu wandanga ndiri kuda chete ndokuti pane pamakafamba here muina baba vamai ava? Ndopamati baba mudiki wavo handiti amai? Nyaya yengozi ikataurwa handiti haina kutaurwa yekunzi kwanzi inonosvitswa neumwe, kunzi kwatatabva uku kwatabva uku zvanzi zvakati. Maitenge muripo mese, Mukwasha aripo, baba varipo, imi muripo. Dambudziko rine murume uyu kugara kwamakaita kumba handiti pane paari kuchema napo pekuti imba yangu yaparara, kuti ndakaroora mukadzi wei wengozi handiti mapanzo. Imi muri kuti kubva muna August kusvika nhasi amuzive chinonzi murume muinaye pamba handiti ndizvo. Toda kuenda pekuti dambudziko iroro risvike parinogadzirisika handiti. Baba vamuri kunongedza apa vamakanga muinawo ndevapi? Umwe akanga aripo? Akanga aripo ndimi here? Papa pechipiri pavakatanga nyaya iyi ndosandati ndambe ndakanyarara ndikuona kuti nyaya yacho dataseenda kutenderera pavakanowana musi wokutanga chimedu chacho handitika vakagara vakambonetsana ndopazvakazvika kwandiri handitika zvasvika kwandiri evarisitosvikawo ina zvanzi zvasvika kwandiri ndopavavanetsana handitika svika mushambe imwe nengozi vakataura nenzee dzangu Mukwasha kutaura ngozi yati zvakadini handizivi zvataura zvakadini zvakanaka right zvadaro varamba vachinetsana kati achiuya ikupi kuno vakauya kumba kwangu iye Mukwasha nemukoma wake namai ava ndimai vavo Mukwasha pana vasvika kumba kwangu taurai nyaya yenyu vataura kuti o maiona kupi mingozi yemusha mangu yamune asingazivi zvakanaka handiti musha mangu hamuna ngozi pamwe iripo nzanadi yabudira Mukwasha but Mukwasha achitaura kuti ndo yaripa ugwere ndakati ngozi yekwangu ini migonobata mutobva yadi kubata wekwayo handitika hazvanzi yangu right zvakatutumadza maziso yakati zvakanaka severe nemi ngachifambai takafamba kusokari takaenda pana vanhu vatatu vachataurawo mawiro vakadini tasvika patakasvika tasvika patagara zvinhu zvanhu masumuka semhuri masvaka zvekunetsa ndopavanongedzwa zvanhu baba kudzinza kwenyu mzimu wamunawo vangani vari kuti mzimu wenyu wakanaka vachitaugwa zvanzi baba kuti mugare zvakanaka pamberi amagarisa pamba pani penyu ndikuona pamba penyu pane nyoka yenyu inokunanzva yemaziso handitika ndinavo vachitaugwa varipo handitika zvinhu izvi kangani muchizvihwa kana kuti matangambooneni here handitika saka zvinhu zvakangosvika kwandiri vachinetsana asi nyaya yavari kutaudza zvavo ka vangapedzere dare asi vanoiziva kumba mava nokuti musekutemba uyu pane munhu akambouya kumba kwavo ndikazviwa zvangu pane munhu auya pane mwanasikana akarwara wavo ndopaarwara ndopaine ucheche mweya ndopaanozama ndopanobatsirwa zanzi pamba penyu baba aripo here pane zvinhu zvodobiswa pamba pani penyu ndikazviwa munzeve dzangu saka kuuya kwavari kutaura kuti munhu aivepo pavakatanga kubata nyaya yahapo pani asi ndakazopindira pakati vazonetsana ndakati tuyai kuno tatsvaka isusu nyaya iyi takaenda pavanhu vatatu handitika wepiri akati kwenyu mweya we kana uripo dati kubatsirei hakuna dzinza risina zvaro haufanirwi kumbofa ava baba zvavari kutaura kuti uri kubata ivo zvekwenyu ndezvekwenyu zvavavo ndezvavo ava vane zvavo zvafanira kuti vagadzirise pamba pavo ndo zvakataura wetatu ndizvozvo zvakamubafadza izvozvo
Zvingoza zvimangotauka vati mimi unamata vati pakunamata maifana kufamba kunhu kutatu vati makafamba kunhu kuviri handi mazvunza maiko ava vati makafamba kutatu zvingoza zvimangotauka kuwani kwamakafamba ndati zvengozi yakabuda hani papo tina baba vanga vasikwa handiti ndoye number 2 pavakatanga kufamba vari kwavo ndo pavakasangana nazvo zvipi zvinhu izvi sakandahozviwa kuti ndo paaita nyaya kwai mukwasha abudira nyaya yekuti ngozi yekwamhazi yaparadza musha womukwasha zvakuya kwandiri mandini zvakanakaka ko zvinogwisaniwa na here vanhu vanouya todinai togara pasi ndo pavazoya namai vavo tikachifamba namai vavo vakati kwenyu kana kune mweya weko haufi mukwasha aitoti ndo zviri kundigwarisa zvengozi yekwamhazi akati ino kunobata mutogwa sei ngatidai pane chivanhu chatinotaura tichiti isu ngozi painonobata mumukwasha inenge yasvika pekupedzesera yakuparadza. Ngozi inobata mumba memukwasha inobata. Nyaya yatiri kutaura apa iri kutungamidzwa ndeyengozi yekuti mudzimai ana baba ava mudzimai wengozi. Handi muri panzwiza kana chiri chokwadi kuti mukadzi anongedzwa kune umwe murume achiripiswa mhosva, handiti ngozi inomuka. Mai vangu ini gotwe remumba munoberekwa mai vangu vakabereka ini, gotwe remumba mavo aitwa Chimutsa Mapfihwa Machikuni, kureva kuti mukoma wavo ashayika gore iroro. Handiti kwakaitika minana yakawanda iya yekuti munhu stovhu inenge ichibvira mushapo uchibika. Handiti panguva yekuti wakuda unochiti utangidze kubika sadza uchibikira murume uya, handiti wobva waita bofu. Zvotsva zvese kusvika pekupedzesera nyama chii zvese zvapa zvinopera kutsva hazviextende kunopisa zvimwe zvinhu. Handiti ka wobva wasunura. Handiti ka nyama yemutaundi munomu yekushupikira iyi every day kupisa chete, nesadza kupisa chete. Imba iyi kufunga kwenyu yaenderera mberi, iye ayaienderera mberi. Mai vaya pavakangobva, handiti kuenda kudzokera pavakanzoenda unorera vana vangu apa nemukoma wavo, vakazofanirwa Mwari. Maziso akakwanaya vachiona. Handiti ka murume wavo uya zvaaisangana nazvo haana kuzozviona. Makambonzwa here kuti munhu anowanikwa panze akarara apo panze mibhedha wakanosvika uchitambanudza manheru nemurume muchivata apo, mozonozviwana muri panze zvese nemidziyo zviri panze. Makambozvinzwa? Zvakaitika mumusha mamai guru vangu vachibisa mukadzi akanga arogwa nemurume wavo. Handiti mapanzwa? Mai nini vaya vachidzoka kumukadzi uya achienda kumusha kwake, zvekuona nemaziso. Hatitaurira zvengano. Ngozi inomuka muvanhu, but chatiri kuda pano chamavinga pano nhasi, handiti chivanhu hatitendere munhu anonongedza umwe kuti ningi ndiye akazo. Tinoda vanhu vanoti kana mafamba muvanhu masvika masangana nedambudziko mobvunza kuti saka zvaradai dambudziko iri rinogadzirisika sei. Ndo chete chine chichidiwa. Mukwasha akakuroorerai kana akaroora, akabereka nanzva dzenyu kana akabereka, handiti ndizvo mukwasha kawo. Ko chamungamuvengera chii? Urema hazviite, but akukuaccusai kuti urema hwauya nekuda kwengozi yekwadiki. Hakuna zvinhu zvakadaro. nyaya hayo yakataura yatangira pakati pasati pava neurema.
handitika achirora zvanzi yangu vakatomboita kuda gore vasati vane mbereko ndosaka ati kwai taifamba yaive nyaya vasasanganise nyaya yaive nyaya kutsvaga chinai mbereko handitika saka indoda kuti kumurume wake munhu anotaurisa zvimwe zvacho hatizwisisi zvimafambiro azvo mwana avepo handitika right tagara wepiri avepo wetatu avepo wechifo avepo handitika ndakahonipinzira foni tezvara kati iwe Mukwasha uyai kuno indogara kusanyati kwakanaka here vanhu kwakanaka handitika vandakwira ndi ano pafoni hazvingatsanangurika hazvo munhu ada kuona tezvara vake handida kuzati ane mashoko mandinganzwisisi ndanosvika kuya kwani ndakuda naye ndandikudzi kuti mwana kutanga hasi wangu muri kuhwa manje haasati aremara maziso haasati aremara maziso maziso ake akakwana kuona ini kuudzaini vana vatete havapo here kwekaudzwa nani kuti mwana kutanga hasi wako nanhasi mwana wake amushungurudzika nemashoko akazohwa baba achitaura baba acho ndobva ndamubvunza kuti usati wane mbereko hatina kufamba here kusvika uwane mbereko anomoziwa ndopanati saka ine ndozvangu andidanire kuzondiudza kuno kuti uyai munzwe mashoko ayo wandizvidzire zvakadaro ndakada kumurova pamba pake ndatoona kuti wandizvidza kuti danzira nyaya yekuti uyai munzwe kuti mwana hasi wani ndakati ndanditsvake kuti mwana kuti uzive ndewani iwe chitsvaka kuti uone kuti mwana zvasiri wako wozoya nebepa rekumadna uchiti mwana hasi wangu usatiendere mberi maningi ndatonzwisisa isati nonoke kunzwisisa imwi muri chii baba vanhu muri yose iri pano akuti ndanichida hangu kuti nditaure ndichidai zviri kutaurika zvekuti ngozi mukoma wangu ndiye abereka vana hatina kumbosangana nenyaya yekuti tine munhu watakati isusu tapa mukadzi mwana wedu zvinhu zvatakutanga kungovawo masivano saka hamenowo kuti izvozvo izvo zviri kufamba sei zvichibva kupi chinhu chinopedza izvozvo baba chinhu chidiki zvisingaiti chekutanga Mukwasha kana aenda kugata kunotsvaga dambudziko ngaanotsvaga dambudziko remumba make handini mapanzwa kana ndanosangana nezvandasangana nazvo handisiri ini semukwasha ndinonotura mashoko iwayo kumadzitezvara handiti mukwasha akagoita izvozvo anoripiswa mombe redare rechivanhu rino autaure izvozvo handiti zvinotaurwa nemwana wavo nematauriro ake anenge achiita mazvinzwa mukanya takafamba nababa tichifambirawo nyaya yemuzukuru wenyu nhingi uya uya angoti akaenda pabasa adzingwa akazodaidai arwa nevamwe kubhawa azodini adai handiti ndizvo iyoyo ndopatakanosangana nezvakati handi mapanzwa baba kana vachizviziva vobva vati nyaya iyoyo shuwa mwanangu bati ini kwazvakaitikira ndoshaya kuti zvakauya sei mumusha medu ini handina chandodii chandinoziva chirega ndikonoona baba vanguwo ini baba vevana ava vakuuya kwamuri imi manje handimati ndimi sekuru imuri baba vevava here vana vari apa very good vouya kakwamuri imi vokupirai kadare ndo zvazvakadai ndo mafambiro azvakaita no ina ati zvinhu zvakadai izvi torai Mukwasha kuti arerukirwe handiti but hakuna dare rinobatanidza Mukwasha naNatezvara veduwe hakuna dare rinobatanidza Mupamombe naMukanya ava ndimaika tonobatanidzwa mudare rimwe chete aiwa hazviite tinotosvika kana n'anga dzichaona sezvadzaita kare motopihwa muronga wenyu kuti no
dare riri panapa ndere kwaMupamono. Vana Mukanya mese sumukai. Muri vana amai ndiri kuona dare renyu hamugone kupinda mudare iri. Chipatsanukai. Vana Mupamombe vasare vega. Kana panoda imi tozokudedzai sana amai ndambopedza dare iri rirapa iri. Chivanhu chakanga chisingade kunouraya misha yevanhu sezvandakuona zvakuitika nhasi. Vanhu vakatadza kuchengeta vakadzi nekushusha, vakutora mhosva vakuisa mumisha yevanhu. Hatishande tichiita zvinhu zvakadaro. Chivanhu hachidi zvinhu zvakadaro. Handiti Mapona, ngatiendei pekuti kana tasangana nedambudziko rinoda kuitwa mukomberanwa. Tisinganangane nokuti tikanangana ndo patinoshaya kuti vanhu tinobatana sei kuti tiite chirwirangwe. Handiti Mapona. Imi muri chii munyaya iyi? Ndini ndakasungisiwa ndini zvakavake mukwasha wangu. Saka ndaida kutaura wangu kuti mukwasha wangu uyu akasvonuka. Sorry yangu ndingati sendotuka. Taurai. Inini ndakatogara naye kushurugu kubasa kuFalcon. Handina chandisingazivi chose chaitika paari. Pamba pake pagere ipapo ndakapagarawo ini iye ari kubasa futi. Ane maprofita akawanda amene mutimangani aanofamba. Nhasi unozoti iye ndakaita kuzoudziwa nava kuti kwai kumusha kwenyu kune ngozi. Vangani vana mwana wake second born yake mukomana akarumwa nenyoka pamba pake. Iko zvino akadzoka akuti azogara pamba pake kugarisa nevana vake. Anotaura zvekuti izvo ndinoshamisika chaasira mwana wake mukomana mukuru padare ndinoshamisika. Vana vake vane nyaya dzavanoenda kumapureti vachibata nyaya dzababa. Nhasi unozoti inini pabepo kuti undisungisa kuti kune ngozi yaparadza musha wake. Ndakatoshamisika ende handiudzi kuti kunodiwa mari kuti ndatoshamisika kuti kunodiwa $35. Handina kuzviziva ini. Akati wanda but ngwesi tositaurana pafoni ndichifonerana kuti ati nhai baba nyaya yandafunga ndikuti timboendawo kwaNgezi tinoyananisiwa kuda kuyananisiwa kwatikuitwa kuno kwandizivi. Pandakangobatwa nepadumbudzwa kune mukutodiwa kukoti musofred. Ko kunyaya ndiyei? Ko zvandofona achivhunza kumba kwakadi kungadi hamundiridzwani. Izvozvi nditoshamisika kuti izvozvi semunhu mukuru achitaura matakanana munhu wakuru akadari kwanzi izvoni kumba kwangu kune ngozi inobva kwati zvakaomba kwakamoni kuti zvonyadzisa. Kubva makakurawo mambo emi makambosanganawo nazvo. Ndati baba vedu vakafa isu. Nhasi tasara vana. Akawana tiri vana vaduku. Saka akatitora kuzviita kuti tiita zvana zviduku. Plus nemudzimu wana wenhema wokunyepera. Mudzimu akamutenga kushurugu ndiriko. Anomo ainzi Bingrish vachitoita kuchashacha kunotsigisa. Mudzimu ushe unotsigisa. Yambobvunza mambo. Kana une mudzimu unonzi handei tinotsigisa mudzimu yedu. Ndozviziva ini musoro ndakuzvichengeta. Ndaitosera pabasa ana Bingrish kwaitikuita kunotsigisa mudzimu. Ndo waanawo pamba pake unowenhema wokuti anoshungurudza mukadzi achitwa chose chose chinoitika pano mudzimu wangu chinzwa. Ende nhasi ndakugwaziwa kuti agare paagere seni izvozvi kutanga nhasi ndakuda kudzokera kumashure musha waanawo hasi akamufambira ndibaba vangu ini kuti ploti riribude ndibaba vemwana uyu but nhasi anotora mukadzi kungitira chinhu chisina basa uyu mukwasha hanambozana ndofungwa dzaanadzo ende seni handifungidzira kuti ndikabuda mondomborosana nayo. Ayo. Ndimborosana nayo. Chinzwai tikubatsire. Inzwai tikubatsirei. Nyoka huru haizvirume. Hafungi dena achifunga mboza kuti akashanda nyoka huru haizvirume. Mabwela meka anofamba ziso. Pamusoro wemambo. Nyoka huru haizvirume. Pamusoro wemambo. Imi udzikai imi. Baba. Ndimi mune dare riri muno. Dare riri kukurambidzai kuti mukwasha ubate musha wavatezvari. Unenge wakukwira muti nekumashizha kuita chisionekwe. Chisionekwe ichocho. But nyaya kana dziine matare ndo anogadzirisa nyaya dzekutadzirana kunenge kwaita vanhu. Baba ava kuuya kwavaita muno vane mukoma wavo. Handiti tinoda kuti mukoma ambotaura.
handiti zvichida tinogona kuwana zvinhu zvingatiite kuti tivakike kana kuti tinovaka. Mhosva kana kuti nyaya ichiitika mudzinza kana kuti mumhuri, unogona kuti mukoma anotoziva kuti ayaya vanhu ava anotonzwira vanhu tsitsi, handiti ndizvo? Saka ngatinzwei baba. Nyaya yandoda kuti mutibatsire ndeyekuti hakuna nyaya yamungazotanga kunzwira muno nhasi, handiti ka? Nyaya dzinogona kunge dzaane mazuva dzichiitika kana kuti dzine nguva dzakaitika, but hakuna chinorovera pasi icho chakambotaurwa, handiti? Tibatsireiwo muchidimbu. Baba ndanzwa kuti havana kutanga vaine dambudziko rekusaona, handiti? Munhu akanga asingachakwanise kuita zvaakanga achiita ega, ezvino kuti vafambe vauye pano ndimi, pasina imi pano havangauye, handiti? Asi munhu akanga achizviitira ega zvinhu zvake. Nyika ino vakaiona vega, vanoiziva kuti kana tichitaura pakati tiri kutaura nzvimbo yakati, handiti ndizvo? Saka idambudziko reurwere hwazouya mumashure, handiti? Ndoda kuti imimi semukoma mutibatsire munyaya yemuramu wenyu uyu kuti dambudziko zvakamira sei, nokuti hakuna munhu asingazive hunhu kana kuti chunhu chingaitwe nemunin'ina wake kana kuti mukoma wake. Tibatsirei. Ndinotenda akurere dare sizobidza kuti ndiri mukoma wake ndine musha wangu uyo ane wake uyu saizvozvo, asi kuwanana kwavo vakawanana ndikazvizivawo kuti vawanana ndokubatana kuti vakunoita musha wavo semurume nemukadzi, handiti? Puloti yataurwa yachinzi asiri yotaurwa nababa, asiri yakatsvakwa nababa homwe. Munhu uno akauya akanditi mukoma ndawanawo puloti yandawana kumunhu kuri kuvhurwa mapuloti, ndikati zvakanaka ndinoti titorana nematatorana baba vavava asati vafa, baba vava ndobva taenda kupuloti iya yemunun'una tiri 2 tezara nemukoma ini, ndobva tanoratidzwa tinzi ino ndo puloti yake, inova ndo pane vanhu izvozvi chokwadi. Ndobva ndaisa hoko yangu ipapo ini mukoma wake uyu sechivanhu, baba vanoisa hoko pamusoro mwana uyu kana chimuna, ndini dangwe remumba medu neuzvo remukomana. Ndobva ndanyarara rangu zvasiya. Hawo wasiya basa zvakanaka, wauya pamba pake paya papuloti ipapa vakuvaka zvako, ini ndiri kwangu woko kwandiri nanhasi. Saka zviito zvese izvozvizvi ndandisingazivi kuti zviri kuitika zvakadai, hapana chandanchimboziva kana chimwe chete. Nhasi uno August ambozorehwa nemainini vangu apa August kuti asiyana nemukadzi, ndopa ndazodanwa ini kumba kwangu nemuramu kushoko uyai zvakanaka. Ambotanga kuuya tezvara uya ataura nenyaya yekuti tinoda kuti tiinde kunotorwa blood test nemwana. Izvi zvese zvekutorwa blood test vanoda zvezva vari tezvara vataro vakaonawo ndisipo pane mudzimai wangu akasikonditurira kati tomboita zvavanevare, asi havana kuzozviita zvakanaka. Tomirira ini ndaenda kumunun'una nanhasi ndokwandiri nedambudziko iro riri ndakanowana iri mvenge iri kutaurika munomu. Niniwo paka pasina chandoziva zvenyaya yengozi chichi izvozvi hapana. Ndakatozvinzwira ipapa izvozvi iri nyaya yengozi yekurwara kwaaita uyu nemese kuti ndo pazodi pabva kusaona uku. Zvakanaka. Zvino todi tofamba zvaitaurwa, takazofambawo kumatare titsvaka kuti ndizvo here zvitaurwa zvenyaya. Chokwadi takaenda kwatakaendawo pekutanga naye vana tezara vangu apo ndiripo ini manje ndapo dakunditi ndinzwe mwana chii chiri kumunetsawo zvakanaka. Taenda paya
patakaenda kumunhu wokupedzisira akatoti vabvunza akanzi homu nyaya yengozi ishuwa irimo. Uyu murume uyu akatotora mukadzi womuridzi. Tezvara ndokubvunza kuti zvino nyanga akatora mukadzi womuridzi ndo zvaita kuti irwadze mukuwasha here meso aya. Zvikanzi ndinganga homu iri kuteera muridzi wayo, iri kuteera ine pawa. Ngozi yekunotora muridzi wako ndipe munhu wangu. Ndichinzwawo ine manje ndapo. Ivo vaiti hazviite, asi vakazonoudzwa kunzi zvinoita anoteera mukadzi wake. Right, tapedza nazvo. Tazoenda pamwe vatidana ndivo zvefuti pamuprofita ivo kuti ndonzwisa. Muprofita yakataura kuti chokwadi nyaya yengozi irimo kumusha kwenyini. Kutsana zvikanzi kana vakuru vevakuru venyu vanobatana baba venyu wokufa vanotoiziva. Ndichinzwawo ini ndikati zvakanaka vakubvunzana zvinoitwa sezvo. Kanzi uya muprofita anoti dai manditora ndinigadzira hamene magadziriro ake $300 zvakanaka. Chobva tasiyawo tokuzotorazve toenda pane mumwe futi. Vamwe mai vari ikoko chekwedu kukiriketiko vakati homu ngozi iripo zviro kwazvo. Zvino asi kuti zvigadzirwe ndiwo pasiri kungobata. Asi nyaya yengozi ndiri kuiziva kuti ichokwadi ndakainzwirawo ndega munzeve dzangu. Ndokubatsira kwandingaite kuti vana Tezvara vane ngozi ava. Ndichitoudzwawo nen'anga yaitawo ivo varipo. Zvakanaka kana vaitawo shungu tinovapa mukana wekuti vange vachitaura. Ati chikumbiro changu ndechekuti munhu pakataurwa paanenge aziva akuda kutsanangura, isu tichishupika nekutsvaga nyaya kuti yakafamba sei. Munhu unongosumudza kawega ruoko kuti musanetseke nenyaya yakadai. Handiti kwete kuzoita kunge wainzwa waivhurirwa wanga uchitya kuitaura. Hazvisiri izvozvo. Right, amai taurai. Kutaura ndikusamai vatoma kubva panatanga kunzivawo nhawii ndakadedzwa nemwana wangu ndovarara rekufundisa. Ndakadedzwa ndikanzi mai uyai kuno. Ndakaenda ndikanzi panapa ndine dambudziko, ndinorumwa nekatsi. Pano pamusha pane katsi inondiruma. Ndikati inokuruma uri pai? Zvikanzi mumba munomu inondiruma munomu. Asi nhau iripo vakafamba, mudzimai wangu akaenda kumusha kwavo vakanofamba, zvikanzi kune ngozi. Saka ini maenda kudaidzai ndoda kuti tiende. Ndikati saka iwe zvawakanzwa kudaro unopindura pakati pana Tezvara here iwewe uri mukuwasha. Zvikanzi ndoda kuti mai tiende pana Tezvara wangu chinofamba. Ini ndakabvuma sekutendera sekudaro. Ndakaenda kwana Tezvara pababa ndopatakasvika. Vaive nemunin'ina wavo hapo panapa. Tikasumuka inini naTezvara ava, muroora wangu naivo vana vangu vaviri ava. Tikasumuka tikafamba ndisiya mumwe mukadimasi. Pane nzvimbo dzatakafamba tikaingotsvaga. Takaenda pokutanga tikashaya pakanotaurwa ndovanonzi Maravhuza. Tikangobva teva kusina yatinacho. Tikaenda pepiri zvikanzi pane nhau yamuri kufambira, asi kana pasina kubiswa mhepo iyi hamungaiwani nhau iwo. Ndikati ndikupei munamato, ndikupei munodai kuti nhau iyi mhepo iyi isuduruke kuti nhau yenyu muiwane, nekuti ndikuona muri kupiringisha nama musikuwirirana. Ndobva taitirwa ipapo. Ndikati nhau iyi ibude nhasi, hatisi kuzomboenda kudzimba dzedu isati yabuda, saka bisai mhepo yainobva taitirwa munamato iwoyo. Ndobva tafamba ndopatakaenda imo mukare muno, patakangoenda patakapainwa pachitwangwa. Ndobva tapinda ipapo, takasvika ipapo ndobva tavafona ana Tezvara. Ndobva tapinda mukati takazipinda. Ndobva tapinda. Akataura ega murume akati, ndaona mune nhau yamuri kunetsana ana Tezvara nemukwasha.
asi handina kumboona nhau yekwatezvara inoenda yonobata kumukuwasha. Handina kuona nhau yakaita saiyoyo. Kana zvirizvo zvakamira sekudaro ndinopisa mbaka dzangu ndofa nenzara ndiri mumba. Matauriro aita nyanga iyoyo tirimo mumba. Zvikanzi baba uyu une mudzimu uri paari. Mumusha make ndomonaka zvakaita upofu hwainahwo zvakaitwa mukati memusha wavo kurukurwira nhau yemudzimu zvakaitwa mukati memusha wavo. Ndo zvandakanzwa ini pandakanzwa zvichitaurwa handidi kuputsa imba yemwana wangu, handidi kuvaka imba yangu ndichivaka imba yemwana wangu nemanyepo. Ndinoda chokwadi chitaurwe muno. Ndo zvandakanzwa izvozvo. Zvikapasana chandaideko ndikuti ndizwe kuti mudzimu wokwatezvara unonobatire kumukuwasha. Ndo ndada kuti ndizwe izvozvo asi nyanga yakazvipasanura nemuzi waro kanzi ndinopisa machiraya ndofana nenzara zvangu kana zvakamira zvakaita saizvozvo. Ndokunzwa kwandakaita mambo. Maimurumbe vani ndimudziwe vana ndirimudziwe mwana amai vari kutsanangura chivanhu chandiri kunonzwisisa. Chandiri kuda kuti tizobuda tiri muno mutakabatirira pachiri. Ndikaziva kuti sekuru vangu varasika vari kunobata muroyi vachisiya ini muroyi ndiri pano. Handitika ndinovaperekedzera. Vakangoti ndinhingi azodai kuti sekuru ndakanga ndakazodai shuwa zvakazodai zvikadai kuitira kuti vasadzoke. Manzwa chivanhu chataurwa namai. Nguva dzese vanhukadzi mukada kuti zvinhu zvichipera mukutaura ndo munofanira kuteerera vachipa kana akanga ari pano kuudza exactly zvakadii zvakaitika. Hapana kutaurwa nyaya yakaipa. Nyaya yakataurwa ipapo ndeyekupatsanura. Hongu kushupana muri kushupana zvenyu asi hapana chakati chakaitika. Nokuti dzechiona kuti zvamuri kunetsanirana zvisiri izvo ndobva vapuwa gwara racho manje. Vanhu ava pachezvavo mudzinza rekwavo vari kurwira mudzimu. Hamusati mazvinzwa here vabereki kuti vanhu vanochekana ukama kuurayana kupedzana mumhuri kuti tsvai. Dai ndachida kudisclosa zvimwe izvozvi ndakuvhurirai foni. Hakuna kwazvisiri. Mudzimu yamuri kuona nhasi yakubika mbodzai. Handiti midzimu yekuti paunenge wachemedza woga unoukwa nemunhu wotora mhepo iyaya. Handitika yononzi pane pari ane mainterest yekuida uya onzi dzva. Chinenge chakuitika paya hausisiri mudzimu yangozi. Handimapona yamatereka pamunhu. Zvamatereka ngozi pamunhu anogona kukushoperai kukuudzai but haana betsero yaanokuitisai pai mumusha. Handiti mapona. Saka apa pamuseyamwa vamurangano pane nyaya mbiri dzamunofanira kuti muone chimiro chadzo. Nyaya iripo ndeyekuti tinogona kutiza kumhuri iyi tichienda kumadzitezvara tichisiya dambudziko ririko kumhuri yekwavo. Handiti mapona. Tichiti tonobatirira uko kuti kana uyo akanzi akanga aroorwa nengozi uyu saka ndo zvadai kunoningirwa. But hapana zvatinenge tichiita nokuti hazvitibetsere pakuzonogadzirisa urwere hwemunhu kuti aite zvakanaka. Handiti upofu hamusati manzwa nzi akanga asingaone akaita 5 years asingaone munhu wati akaita 10 years asingaone but akazoona. Chakati chagadziriswa munhu akaona. Kwakawanda kwatakazviona zvinhu zvakadini zvakadaro. Haisi nguva yekuti munofanira kuwana nguva yekutaura tichitaura zvinhu zvisingati vake. Chandinoda kuti nditaure pano iye zvino tisingapedze time yedare ndechekuti nyaya yataurwa namai venyu mainzwa here? Ndati mainzwa here? Dairai zvandiri kubvunza. Vapotsa nokuti vataura zvisina kufambirana nekusapota imi.
ruvengo rwavangave narwo. Munoti munhu wandofanira kuteerera panoka ndewo ukama hwenyu achitaura chinhu chinovaka ndo chandobatirira. Manzwa here zvavataura? Chitsaurai, chitsanangurai pavapotsa ndepekuti mune mudzimu iwoyo ndo wamuri kurwirana musha menyu. Pamuri kurwirana mudzimu iwoyo musha menyu ndo pabva paita umwe kuti abate akakuremadzai, ndo pavapotsa here. Tsanangurai zvenyu baba. Ndinoda kudzokera shure ndisati ndapindura mai kuti ina handina kuenda kwamhazi kuti kwamhazi vane ngozi, kana kuti ndakaita n'anga yangu yakandiudza kuti ndinoudzwa kwamhazi kuti vane ngozi. Handina kudaro handina kana muprofita kana n'anga kana chii, asi kuti vanhu vekwamhazi vabva kusvikiro ravo ndo vakauya vachindiudza ndo vakauya vachindiudza naadzimai vangu vakatondiudza ivo vava vari kutaura sekuru ndakavabvunza zvikanzi nyaya yatakainzwa tatati tiigadzirisa vakauya kumba kwaidu manje vane hama miriko zvikanzi nyaya yatakainzwa tikati ko ngatigadzirisei kavarume kana tichigadzirisika tigare zvakanaka pakuti tigare takadai ava tezvaro vangu vari papa zvisina kana mheremhere. Ndikati dai tagona kubatana takurukura tagadzirisa nyaya iyi yakauya naivo kumba kwangu. Ava adzimai vangu vaenda kumba kwavo ndokunoenda kusvikiro raive mugomo ndo rakasvikobata kuti iwe uri mukadzi wengozi ndiye yakaremedza murume wako mazi. Ini ndisiko indaitoramba kuti handidi kuenda, handisi kuda kuenda, asi kwakazoti tamanikidzwa kuti kuri kuda kubatsirwa vana vacho vangu ndopatakati tiende. Ndobva tazonzwa nyaya iyi iripo, hatina kuibvunza nekuti takabvunza chiti mudare muno matauya. Inzwai baba, mudare matauya. Munhu nemunhu paanoenda kudara anotakura munhu waanoti iye ndinoda kuti agozonondipupurirawo nokuti chiitiko ichi nechichi chakaitika aripo. Handiti ndizvo? Mai muchiuya nawo mauya nawo muchiti vari kuendepi? Maita basa mambo. Mai ava handina kuziva kuti vari kunoini. Handina kuziva kuti mai vangu vari kunoini. Mai vangu vanogara kuHarare. Mama musingadoti wauye kuno? Aiwa ndahandichida asi handina kuziva kuti vari kuno. Ndatongowana mai vari panoini. Kunyange mavabvunze kuti vambotaurawo neni handina kumbotaura. Havana kumbondiudza ini. Ava mai ava mamusingadoti wauye kuno kudare? Inini ndansati ndavaudza. Saka muri kure nechokwadi. Hamuna kunge mavaudza, asi zvaita zvakanaka kuti tawana munhu asina kugara nemi pasi muchiuya kudare, asina kugara pasi nemi muchironga kuti tichazonotaura zvakati, abva angotaura zvaanoziva achibva kwabva. Handiti mapona tibatsire shamwari unei? Pamusoro edare chekutanga ndanzwa mukwasha ari kuti handina kubuditsa shoko rekutaura kuti kwana tezvara kune ngozi. Handi ndizvoka imi mamutitiziva were mama kwete chaita kuti tiuye kuno inyenye yake yakaripota achiti musha wangu waparadzwa nenyaya yengozi. Saka haana kutaura. Ataura nditika 2 mai vavo vari kutaurwawo chaita kuti vauye inyaya yekuti vakafamba nemhuri yavo nanatezvara, saka vanofanira kuti vabuditse umbo akasangana nani nawo. 2 ndoenda panyaya ataura kuti tibude mumba ndichienda kunovata kusina mudzimai. Handimanzwa kwaendairota nyoka. Kwaendairota chi? Nyoka. Mochibvunza kuti paifamba iye semhuri yake haana kumubvera ambobatirwa nyoka pamba pake here achiramba nenyoka yake yaorota yaita kuti atize mumba make. Nevana vake handitika aifamba nemhuri yake achiudzwa kuti pamba pako pane nyoka. Handitika haadinayo ndo yaari kuti ndakurota mubedroom otiza mubedroom akuenda uku. Asi nhasi ndoda kuti nditaure chokwadi mambo chaita kuti siona mazitu epano tabudiswa pachena nemukwasha. Handitika toda kuti tibuditse zvakavanzika zvaanga asingatodiye kuti zvizikamwe zvaitiudza isu inini nemukoma wake uyu. Nyaya yataurwa yemudzimu tanogwira mudzimu akandibuditsira oga nemashoko ake kuti mukoma wangu aida kundiuraya ndiri muduku. Ushu iye aitaura mukoma wangu aida kundiuraya ndiri muduku. Nhasi vakuda kutsvaga kuvakidzira vachipomera vanatezvara, asi ivo vane nyaya dzavo.
ipapa anoti mukoma wangu muroyi zvinozikamwa nemhuri yake zvakatiudza isu kuti iye oga mukoma wangu muroyi adoda ndatini musanyepe muchidaro hei ari daro pamusoro ndoda odha mudare mangu kusavirika nezvo ndoda odha mudare mangu. Munhu anotaura mudare unotaura panguva yako yekutaura kana yakwana. Handiti ndati inini vanhu kuronga nhema dzinorongwa zvoenda kudare. Kana ini ndaziva kuti ndini ndiri kuita zvakati pakati, ndikaona wangoita seuri kurasika kuti uri kunobata panhu pasiripo, ini ndiri ndatora mari yako ndikangoona uchibatirira pane rimwe divi kuti mari yangu yatorwa nanhingi, ndinokuperekedzera ndokusapota. Handiti ndizvo ndakutaurirai. Saka nyaya iyi handisida kuti titambisire nguva vana mhazi. Nyoka kana dzichirotwa madzikirira kurota chinhu chakashata ka. Asi ise munhu imba kuti ndotiza mubhedha wangu ndonorara mune imwe rumu, kurota kunongoramba uchingorota endi kunotogona kutozoita wese. Handiti tinoda vanhu vakuru vanoita sevanhu vakuru. Handiti ka nyaya yatiinayo pano maita zvakanaka mauya kudara. Inini ndoda kudzokorora kubvunza kuna mai vevarume ava. Mai, mhuri yenyu iyi vakawanda zvakadii? Vasiri tu vari panapa, kune vamwe here vasikana, kune vamwe here vakomana vasipo panapa? Kuziya kwangu mambo. Mwana watitangu andeza yabongo. Ndizvozvo. Kuziya soziya mudzinza rawo rose. Asikana ndotaura mumba yatete wangu. Asara ndiye. Asara ndeuyu. Mumba yatete wangu ini. Abereka mwana uyu. Ndiye asara. Ndiye asara. Vakomana nevasikana. Ndiye one. Ndiye one asara. Uyo mukoma mumusha mavo. Mwana wababa wake asikwasiya kuna tete wangu. All right. Aiwa mukoma wake. Ndoda kudzoka pamuri baba. Mumusha menyu masara muri vangani? Pari zvino pamunoti imimi ndimi mukuru sekutaura kwamaita, uyo muning'ina wenyu, kune hanzvadzi here kana vamwe vaning'inana vamwe variko mumba menyu macho imomo? Mumba yababa vangu ndinoti tangosara ndini naiye mukomana nemumwe asimbotiri vatatu. Umwe aripi? Ari kumarondera. Mhuri yenyu yakakura zvakadii? Vakomana chete, vasikanawo varipo kashoma. Chandanga ndichida na baba, rwendo kana ruchifambwa mukangoerekana marutanga munosvika pamunenge muchienda. Nokuti mukati muda kuenda wakadoma mukatongosumuka chete panapa netsoka chadzo muchidai, nyango mukatora 20 days muchienda, asi munozodii? Munosvika. Nyaya yandoda kuedza kutsanangura pano ndeyekuti tese takabatwa, taberekwa, tikasungwa rukuvhute. Handiti but takafamba rwendo rwekutanga tichiyamwiswa takangodai tisina chatoziva kusvika takutaura kuti tiri kufamba rwendo taakunosvika. Mukaona rwendo rwatiri kuenda tanosvika tichiita hunhu hwatakatarisana nahwo pano, ndokutaurirai hatisvike tichifanirwa kusvika. Ukafa munhu, zera ndo rinofanirwa kudhetemaina kuti tiri kuendepi tichibvepi. Handiti mapona tikaita tsika yekuita chunhu chekuti kana tiri patinenge tiri tinopedza sera taakuita kunge vana vadiki, isu tatokura hatina zvatinenge tichiita.
handiti mapanzwa. Kukutsudzai kwandiri kuda kuita pano hazvina wazvinoshandira kana kubatsira kuti tinotaura makuhwa mudare ramambo. Tinobuda zvekare muno kana mamaita 20 years muchishungurudzika nenyaya yakadai kuratidza kuti hatina kusvika. Tiri kupfuurira nerwendo tichienda. Atibatsirike. Tinofa takaremerwa. Handiti mapona. Nhasi kana dai tainge taenda mudare. Hamuna mbobvira makaenda mudare nenyaya iyi. Makaenda kun'anga nemaprofita. Ndokwa makaenda. Hamuna kuenda kudare. Handiti. Dare zvichida ringadai rakatoshanda kudarika n'anga dzamakaenda. Nyaya yakaitwa kamwe chete yakadii? Yakatopera. Handiti mapona. Hatireve kuti n'anga hadzibatsire. Hatireve kuti mupostori habatsire. Handiti. But mukaona taenda tikanoudzwa mukanya zvekuita, ngatibatirei pane zvataudzwa. Ngatiitei chunhu chatataurirwa tiri pamwe chete nokuti tafamba tiri pamwe chete. Hakuna vanhu vaviri vanofamba rwendo vasina kurangana. Ezvino mese makarangana. Ndosaka tiine pano nokuti tese takarangana rwendo rwanhasi. Pano tosangana musi wani wa6. Tikatumira matsamba kwamuri mese mukaunganidzana mukaronga. Nhasi mauya mafamba rwendo rumwe chete. Mese muri pamwe chete nokuti makarangana. Kana mainge marangana kuti ngatigadzirisei dambudziko iri. Haridi kunongedzwa munhu. Handiti mapanzwa? Kuti ndinhingi chete. Handiti mapanzwa? Muri kunzwa baba vakuru avari kuti nenzeve dzangu idzi. Handiti? Ndakazvinzwa. Handiti mapanzwa? Mai vakabereka ivava vanhu ava. Handiti ka? Voti nedzangu idzi. Zvinhu zvakataurwa paizvi. Izvi zvataurwa paizvi. Kwete. Hazvisi. Inini semutongi kufunga kwenyu imi. Wanondiudza chokwadi ndeupi? Exactly. Hakuna nyango mozogara. Hakuna mai vanochekeresa mwana wavo. Vatu vanokuudzai chokwadi. Handiti mapanzwa? Nyango mukapinda mumatare dzingave hanzvadzi dzenyu ibva panoyo mani vatiri kutaura nyaya nevakadzi panapa. Ibvai maziva kuti hanzvadzi idzodzo dziri wrong. Dare rinenge rapadhuze nekupera. Mukaona nasisi vazara pa kuti siyai timbotaura wana pamombe. Handiti? Tikacheuka sotoza kuti apa chenobuda chokwadi kuti ibvai pano imi. Handiti mapona. Ibvai pano hatite matare nevakadzi isu. Inema hakusi kuti havaite matare nevakadzi. Vakutya kuti chokwadi chakudii? Vanotaura. Imi bhuti musataure muri kukoshiwa paya makazodai mukadai. Ini kana ndichirohwa ngandirohwe. Handiti mapanzwa? Shoyoyo. Wadingiringa. Saka amai ndoda kukutendai. Uyo murume uyu mati ndiye mwana abuda mudumbu menyu. Handiti? Ukama hwavo vanobatanidzwa neropa rababa wavo. Handiti kama? Asi chinhu chikuru chandiri kuda kuti muzoenda kumba makabatirira. Handiti? Mwana uyu paari kunofa. Handiti ka? Kutanga nhasi haana ukama nemi zvekare. Handinopanzwisa mai. Izvozvo musazviise mupfungwa dzenyu nokuti mai ndimai. Handiti? Hamusiri imi munomuda. Iye ndiye anotoda imi. Handiti mapanzwa? Zvinoda imi kwaarika haazvitadzisi kuti zviitike. But zvinoda imi. Handiti ka? Kwaari iye. Kana zvisina kuitwa apa hakuna anozviita. Saka ndoda kukuti imi kutaura kwenyu haana kunge akakutarisira kuti muchange muri pano adudza. Dai aziva kuti muchange muri pano zvichida pastatement havaiti pamastatement ekunyepa kana ari ekunyepa. Handiti mapanzwa mai? Saka inini handiwanzoda kuramba ndichienda nedare rande ndichiona kuti
pakati ndo pandinofunga semutongi kuti ndo paraperera. Handiti handingambotora chokwadi chingabve kwamhazi, handingatore chokwadi chinobva kuna Nampamombe chinodarika chamataura samai kuti ndakanga ndiripo pakataurwa nyaya iyi. Mudzimu mumusha ndo waremadzisa mwana uyu, ane mudzimu endi ichokwadi anobvuma kuti ane mudzimu, but ukaona mudzimu uchikuremadzisa kuratidza kuti mudzimu iwoyo unenge wakasviba. Handi mapanzwa, mudzimu wakachena ukurirwe nemhepo dzinobva kunze uko, hakuna zvinhu zvakadii zvakadaro. Handiti mapawana tsanangurai zvenyu zvishoma. Ameno mambo kuti zvisunungure mumwe nemumwe hongu ndiri mai ative mai vane pavapotsa, asi ini pandataura kunyange yemukoma wacho naakanga arimo, madzibaba vatezvara vake vakanga varimo, mwina wavo hake nemuroro wangu akanga aripo. Pandapotsa inini pazvakataurwa, pandataura murume akati ndinopisa machira aya ndofa une nzara kana mudzimu kana ngozi yekwatezva yakuenda kumukwasha kana ondiudza kuti pandapotsa inini ndepapi handitutasara ine chinganganeni nyange dai mataura kuti ndiri mai hapana zvaanoita zvonitadzisa inini. Amai munoerei? Nderashumba nyamuzivo. Chikara nyaya iripo haisi yekuperekedzera vanhu kuti vatyore kodzero dzevamwe kuti tingazovatsamwisa. Kuuya kudare kuzomangara hazvireve kuti unofanirwa kubuda uri right kana kuti uri correct mudare nekuda kwokuti ndiwakauya kuzomangara, kwete. Isusu paunotipa nyaya yako statement handigone kukuudza kuti zvauri kutaura izvaya ndiunofanirwa kuuya mudare shungu dzako dzipere wotaura nhunha dzako. Kuno kudare ka hakusi kung'anga kwamai muri, hakusi kumuprofita kwamakanga muri. Ndati nhasi muri kuchi kwamambo. Kana asina kugutsikana nedare rino iri mwana wenyu kana kuti vana venyu, handiti ka ngavatsvage dzimwe nzira. Pari nhasi vanhu vavakaunza kudare handina mhosva yandiri kuona vainayo. Handiti mapanzwa, hatirwisanise vanhu, asi chikuru chatinoshuvira mudare ndechekuti kana tasangana nedambudziko tikaribatirana pamwe chete tinorikunda. Handiti mapawana. Tinotenda mambo, asi tandangopedza kutaura kwamuri mambo. Yes. Sekuti mwana wangu kauya nyangoda kuwana tezvara muduka, tezvara nditezvara mai nyangoda akadumbuka sei mai ndimai. Ndakutaura shona inenge ndinonyadzisira mukati medare renyu mambo kuti mukaona munhu achibvisa chipfeko chemudzimai wemunhu ari kuzvitemba, mwana wangu ane zvaazvitemba kuvakwana atezvara vake nekuti mangwana neramangwana ane mwana wavaridzika uyu ndizvozvo anozomuita sei musina mangwana kana atezvara vakataramuka mukati memusha wake ndizvozvo. Saka ndikuda kuti mwana wangu ngaazvidzore amunhu mukuru, ndiri mwana mucheche kwaari asi ndiri mai vake. Ndizvozvo. Ngaazvidzore semunhu mukuru. Ndizvozvo. Nekudaro nokuti angazofunga kuti kana ndaakunopa mutongo ka ndiri kunopa mutongo ndichitariswa kuti imataura kuti chii, kwete. Kungonongedza chete madzitezvara zvekunge vaning'ina vemupamako zvandanzwa apa zvichiitika apa, pakazodai ngozi yakazodai mukadzi wengozi ayo izvozvo zvinhu zvakadaro kuchivanhu chedu hakuna. Saka mwana muchienda kuHarare moziva kuti abuda mudare rekwamambongezi aripiswa mombe yekuripa kumadzitezvara nehwai mudare rekwamambo. Chivanhu chakadaro hachiko. Vanditi nyangwe mai vakanzi vanoroya haagone kukuudzai, asi anototsvaga nzira dzekukutsiudzai nadzo dzakachenjera. Handiti mapawana? Hapana kumira zvakanaka apa. Handiti mapawana? Iyo nyaya yekutosiya kunogara nemukadzi yavari kuita iyo, dai iriyo yauya muno mudare mukadzi achimhan'ara, izvozvi ndavarova futi nemombe dzacho imhosva. Handiti mapawana? Handingaramwire munda kumakudo ini nokuti kwanzi munda wangu wadyiwa.
ndonotiza mukadzi mumba, wamuramba here mukadzi wacho? Murambe atorwe nevamwe varume. Handiti pane kunotiza mukadzi mumba kuti kunyatsototaura kuti ndakamutiza, ndakamusiya mumba. Wakamusiya here ukamupa magwaro ekuti aiwa chitorwai zvenyu nevamwe tichisangana pano pamusha amai? Hakuna zvinhu zvakadaro. Manga muchizikanwa kuti muchazoya motaura chokwadi. Icho chimanje hachivhikike chamai, ndo chabatsira dare. Achabhadhara mombe yatataura kuna vatezvara. Maoko ndo andisingachade nokuti muchazotaura zvinotsamwisa dare. Isambenge tapedza. Haidi kutaurwa mazi. Mukwasha akatambira mumakumbo menyu shamu kuripiswa. Atambiremo. It's